DDR. Mr. Marshall Kelly, your cool bell. Nozo munga jiti sanga no itene. Wasga zive marintiye mutene. Somwe bese tiri kutoka tene saka rasta. Bekuno Bible ndiravi. Kuchavane kugeda Kwemeno. Vanhu vachiparara kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Judgment day iyo yasvika. Kuchavane kugeda Kwemeno. Kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Judgment day iyo yasvika. So veshidiki voto famba vasina kusimira. Taraone soyitika. Nduzi nenduzi topanduka. Avachachki mwari vakuda mari. Kukomita suicide nekuda mari. Amuzizive zvatonyorwa kuna mwari. Maporifite fake otoshandisa mishonga. Mapiwa zvikwambo hanzi pamusha pari kupingwa. Makereke awanda asi zvivi zviri kuwanda. Mameta namameta avachachki umambo vekudenga chiwapiwika naki. Magwirakwira chisataniki. Saka uchava nekugeda Kwemeno. Vanhu vachiparara kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Namwari we uchava nekugeda Kwemeno. Vanhu vachiparara kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Judgment day iyo yasvika. Bhaibheri rakati kuchauya zvirwere zvinonyika yakuenda kumawere. Zvirwere zvawanda zvakupedza pwere. Shuwa vamwe vedu mucharipika tetezhere. Kuchange kusina kwekutizira. Vanhu vari katakata semarara. Kudoti biza we hanzi aiwasara. Kudoti gomo we hanzi ndine zvangu. Kugeda Kwemeno. Vanhu vachiparara kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Judgment day iyo yasvika. Kuchava nekugeda Kwemeno. Kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Judgment day iyo yasvika. So veshidiki voto famba vasina kusimira. Taraone soyitika. Nduzi nenduzi topanduka. Avachachki mwari vakuda mari. Kukomita suicide nekuda mari. Amuzizive zvatonyorwa kuna mwari. Maporifite fake otoshandisa mishonga. Mapiwa zvikwambo hanzi pamusha pari kupingwa. Makereke awanda asi zvivi zviri kuwanda. Mameta namameta avachachki umambo vekudenga chiwapiwika naki. Magwirakwira chisataniki. Saka uchava nekugeda Kwemeno. Uchava nekugeda Kwemeno. Vanhu vachiparara kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Namwari we uchava nekugeda Kwemeno. Vanhu vachiparara kuita samashanga. Kugeda Kwemeno. Judgment day iyo yasvika.